But mzukuru ka. Sekuru. Naswa dadisi. Sure Sekuru. Naswa kona. Aiwa zvawaita mzukuru ka zvadadisi. Msadaro ka Sekuru. Aiwa azvitwa nakawanda ka izvi. Sure Sekuru. Zvose zvafamba zvakanaka wanyasurura musikana wako zvakanakisisa. Aiwa I'm very happy. Aiwa muona Sekuru. Ndinongotenda imimi Sekuru. Zvekuti dema musiripo imimi ka. I don't think kuti zvese zvaitika izvi. Zvaimbofana kunge zvaitika ka Sekuru. Aiwa ndinongotenda Sekuru. It's nothing mzukuru. Sure Sekuru. Aiwa kubatsirana. Nekuti unoziya mzukuru ka. Vanhu vanozvitora izvo sedambe. Nekuti semhuri so tofana tingobatsirana. Apafani kuoneka kuti pari kushuta kuti apa vanowana kana kuti ava vawani. Handikuzviona. Ngatibatsirane semhuri uri kuzvibatisisa. Zvanda kuitira izvinasika. Nemufanhu wako futi womubatsirawo. Anditi kona. Chichana chechachako. Exactly. Zimzare duka rese. Moti de papa sina mimi zvese zvaitika rese. But chazonyasondifadza nhasi muzukuru. Ndechekuti wakwanisa kurora mhandara. These days aiwe akuna zvakadaro mazwana. Aiwa kukudzana nyemberi. Andibomba watedzera matsimba asekuru vako. Andikuona inisa sekuru vako inika. Gogo wako yokutanga, vanga ri mhandara. Vechi 2 anoza mudzimu unomva wati chi? Mudzimu opeka. Exactly. Anzi bhaka chi2 futi. Then gogo wako vechi3. Mhandara futi. Aiwa. Dzinzare rakasimba Sekuru. Dzinzare rakasimba Sekuru. Rakakomborerwa zvitodaro. Aiwa I'm very happy muzukuru. Mafarira ndikuita izvo Sekuru ka. Mfarira ndina wakawandisa. Aiwa nekuti muzukuru wangu akanaka muzukuru. Aiwa pepe wakaita choice. Aiwa rega pepe ka Sekuru. Aiwa. But izvo zvakabva kwamuri ka. Zvekaiwa ko zvaizoenda nekupi. Mukuziva Sekuru. But muzukuru ka wochisiyana nezvawaimboita zvese. Aiwa it's obvious Sekuru. Aiwa wochinyasochengeta umwe wako zvakanaka. Papi pacho panichazorasika Sekuru ndangopiwa ngonzi exactly nekuti pabuda mari yakawanda zviiteka munganonzi hachi mandara chi aiwa zviite wonyasomuchengetedza zvakanaka make sure kuti ndachengetedza ndizvozvo zvakanaka aiwa nekuti mari yese yatabudisa kai muzukuru aiwa azimafanisa aiwa shuwa Sekuru mari yakawanda kai mari yakawanda Sekuru zvinofana kunyasoita zvakanaka shuwa Sekuru chiro vakabhora akapa tibonoti chirimo here chiwanza nyaya aiwa tikandosvika kamangwani Sekuru